streets e social media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvitsa kwamuri imozwa kuti zviri kuitika handiti imozwa kuti zviri kuitika asi chekutanga uri munyowani pa Seh TV aiwa usakanganwe kusubscribe utena on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video sezvatatoita izvozvi you will be notified. Ndichitoti kwazwai kune vese vanoramba vachidzoka pano pa Seh TV anonzewo ma returning subscribers aiwa ndinokukwazisai ndinokutendai nesapoti so vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yaSeh Calaz. Seh Calaz ane post rakanyora but before that Seh Calaz akambotaura mashoko atakataura panapa Seh Calaz achitaura achiti zoni kutaura chokwadi hanzi zimudhansi hanzi yapera handiti zvadaro plot Mhako akabva awanawo mukana wekuti angari anotaurawo akabva abombawo rake obara achisvorawo achitoradza kuti zveshuwa zvadi chinhu chadhako ichani chinhu chapera ichi. So zvakadaro vazukuru Seh Calaz hazvina kumuitira zvakanaka abva atonatsonyora post iri ndorandoda kuti muzonere iri abva anyora kuti plot Mhako hanzi uri remunhu hanzi kana uchida fight ndogara chepazasi apo #short ipapo vazukuru zvakamira zvakadaika ndazonzwawo DJ Sparks ndokwandabva naro video iri ndatoriona kuZim Reality ITV uko kune mukomana anonzi DJ Sparks Zimbabwe kwaanongwavha nyaya handiti ndiye atondingwavhirawo nyaya iyi arega yatinakire zvangu bozi DJ Sparks pavidhio rakabva atotaura kuti hanzi plot Mhako mumhero handiti hanzi amurukaza according to DJ Sparks because DJ Sparks anototi ane urukazi hwaakatombomitirawo futi. Ameno azukuru ameno munomuziva anonzi plot Mhako uyo anoshanda neinonzi earground handiti anoita mainterviews akawanda and anokomenta kazhinji pa social media apa handiti akangofananawo nesu ndiblogger handiti so ameno azukuru munotiwo kudii kune vanoziva plot Mhako kuti anorashika here kana sezvanga zvichitaurwa naSeh Calaz zvikatsigirwa naDJ Sparks. Tingati mukomana anorashika here anongoonyoka nyaya dzisiri dzake kana kuti ameno ngataura necomment section kuti munofunge nezvemusindo uyu watangwa naSeh Calaz ukatsigirwa naZim Reality ITV anonzi DJ Sparks Zimbabwe iyo yandiri kusvitsa kwamuri handina side ina side rutongonakigwawo zvangu vazukuru chandandiuya zokuzivisai from Ango Send the only Zim Ango pari zvinonjeti much love.